Kweduno mabuja tauya nadzo nhau dzokupedzisira mumwedzi uno wakukadzi. Tirikutenda yawe watichengeta. Ipapa Nyasi Blessed Muhlanga akadzitapewo ku Alpha Media arambiwa bhero mhanduwe pakanyangariwa. Zvaita kunyadzisa chaiko. Abva atonzi agobenuke kudare zuwa rochiguminoina mumwedzi uri kuteerayu. Apa ipapa anga atonyora tsamba yache mhanduwe achinyora achireketa kuti aiwa zvamuri kuita zvizvi itai henyu, asi chinobhururuka chinomhara mhanduwe, kurekaiwo zvikangamwa zvichapera kupera kuti tsvai pasara paribe chinhu zvamuri kuita izvozvo. Wazhinji wairira kaanguwa iyaiya, asi Nyasi wari kutadza kana kubenuka munyika. Regai muone henyu tichaparinga ipapo. Dhirevha Ncuve anga ariko pokare Nyasi, iye ndiye kaamuridziwo iyo kambani Alpha Media, akatoreketa kuti aiwa taizviziva kuti ndo zvawachaita, takatozvimirira, zvinorwadza asi taatiri kuzviziva kuti ndo zvichaitika. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Undoshuvira kuti asimbe iye Blessed Muhlangayu. Kuno imwe fakisheni yomaovheti yaburikawo ikati Munangarwa ngaasiye basa izvezvi, kwaima kuno kune anochaiwa kuti kuda kuti asiye basa. Idihwi rekai tione kuti zvinenge zvisvika kupi, wanoperera papi iwawa. Heno penyu wachaitawo hwana geza hwokubva wanyangarika kutiza. Heno tinenge takandolinga tichiona zvedu kuti zviri kutekaira sei, tichikuzokunyepai. Munangarwa Nyasi waenda kunyahwa yaSam Nujoma kuNamibia. Haidi wanogara bapasi, asi pakadare apa imhosva yawo vanenge vari kuendawo kopururana nowabiyawo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Jacob Mafume nokanzuro weguta reHarare wari kutoreketa kuti izvezvi toda kutoenda koparadza mese makavakiwa masitoro zvisiri pamutemo. Paita kuenda koyaita kwayasiya paita giraundi mhanduwe. Heno mhanduwe. Chatinondoziva kutoti ipapo vanenge vari kuzama kuti waone maitiro ekutsvaka mari. Pakanyangariwa apa, kana zvikaenderera mberi izvozvi moziva kuti paita kunyangariwa chaiko. Rekai tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekaira sei. Guta roBulawayo rokufara izvezvi, kanzuruyo yaisa zvinyamuravanhu kuenda mudenga zviya, maelevators pachirungu. Wari kufara, anga ari kutodamuriwa maribhoni Nyasi patower block ipapo pamuzinda wawo kuBulawayoko. Mabuja mwedzi uri kuteerayu wakaita kunyangariwa. Ipapa pamagetsi kana anga ari kumboenda kana anga asiri kuenda, chigadzirirai kuti magetsi achizoenda manje chaizvo zvokuenda kamuendero chaiko. Nokutoti ipapa kwai kubva zuwa rochipiri kusvikira zuwa rochimakumi mairi nopfumbamwe mumwedzi uri kuteerayu, kubva musosondo uno kuenda mberi kunenge kuri bhenya rochinomwe rokuHwange unit 7, kureketa kuti magetsi anenge akashota ipapo ari kusvika 300 omamirioni omawati. Ipapo pokare wazototi kubva zuwa rochi15 mumwedzi watiri kubata pokare kusvikira zuwa rochi14 mumwedzi waChiwabvu, pai kunenge kuribe magetsi aripo gwenya rochitanhatu kuHwange unit 6 pachirungu, kureketa kuti pabodzipo magetsi anenge apera ipapa anenge asiri kuboeka pai anosvika 450 omamirioni omawati, 450 megawatts pachirungu. Mhanduwe kana pakadarika motoziva kutoti iwo zesa wagota aiwaba, kurekai henyu kushandisaita kuti zviite zvisvino, asi munondoziva mhanduwe kuti inenge iri njodo chaiyo. Tichakunyepai hedu kuti zvinenge zvichitekaira sei. Daniel Garwe agototi iye ari kuda kuti wapwere chaiwo kubvira kuECD mhanduwe watande kunyepiwa zvogwara romusangano.
wakomana vanozokura vari vanhochere kana vakaitiwa kudando mhanduyo zvakaita kuoma chaiko. Ndikai hedu tirambe tichiringa asi ndosaka muchizoona vanhu vachiti aiwa wangu mwana anondofunda iko kuzvikoro zvakazvimira zvega ni kuribe kana tsambwa dzakadari dzinenge dzichireketeka. Jojo charamba hagoreketai kutoti kwai aiwa taramba zvokunzi kwai vanhu ZANU-PF vanofanira kurega kugobhadhara mari dzomagedhe omugwagwa matogets agototi kana ofisi yapurezidendi chaiyo inotobhadhara mari kuzinara kunombaniko anoda kuramba kubhadhara mari. Imi munondoreketa kudare asi tokuzivai ndimi vamwe wacho munenge muchinetsa kubhadhara maridzo. Tikaitu tirambe takaringa apa opo kare kwai kumatare odzimhosva anonzi wota matare agotoendesiwa kudare nobhangi raaisenzera ro Empowerment Bank achida kuti wachiti ngaaite abenhutse mari kuna Gonzino Dare tiri kupa makore 4 tokupa 5 kana ukareka ugobenhutsa mari inoita zviuru 40 zvomari yekuAmerica $40,000 pachirungu. Haidi akaita kumora chaiko kumora kamorero chaiko. Apa izvezvi Potras iri kuti iyo wakomana chirekai chimbomirai henyu izvezvi uya muchida kuti mupuwe matsamba okuti wanhu hwenyu hwakaita tusvinu pane basa rokunzi data controller. Mhanduwe pakaita kunyangariwa iyo pawaigoita wachiisa mazuva anofanira kunge atoisiwa mapepa nokudidi heno kuti waifungei ndozvinokuratidza kutoti zvomunyika medu zvakaita kunyangariwa kuno ipapa zvaakuwazvimbira manje nekuti vanhu wabva waunza wakawandisa pakanguva ibodzi pakanyangariwa. Kwai Scotland yahwina kabodzi kwanyasi kwa0 kutriangle. Kwai triangle yazvigwedza mhanduwe. Imi takakunyepai kuti hwendo huno mucharinga henyu muchiona zvinenge zvichiitika ipapo kuti zvakamira sei. Zuva ramangwana Herentals Hotel 1 zviri kutamba Simba Bhora noFC Platinum vari kuratidzana masimba. Manika Diamonds noYadam vari kuprofita naipapa. Chicken Inn noBikita kujanana basi. Tikaitione kuti Kwekwe United vachangoburiwa wano dziri kutemiwa dzibuda ropa mhanduwe nongezi Platinum vanenge vachitenderera nopapi mbani achahwina. Green Fuel inenge yakaringana naiyo. Cape United yafara ijerewo ZANU-PF tinenge tichikunyepai kuti zviri kutekera sei mangwana acho. Toringa dziriitika pasi rese izvezvi hurumende yemuSouth Africa yanetsiwa nevanhu vayo kuti imi itai kuti waAfriforum wapinziwe pakunzi vari kutengesa nyika zvisiri high treason pachirungu. Tikaitione kuti zvinenge zvipera papi wachazviita chere heno tinoramba takaringa. ArcelorMittal kwaiyati aiwa taakusiya isu muSouth Africa taakutozvireka pachitibe chiri kusenza pano. Mhanduwe pakanyangariwa chaiko kunyangaritsa kuzvinu. Apawo DRC ipapa iri kunzi yaita kuti vanhu vanosvika zviuru 50 chaivo watize kubva kunzvimbo dzavari vachienda kunyika yeBurundi vari kutiza iyo M23. Wakomana pakanyangariwa chaiko zvezvino. Ipapawo Mahindra kambani iyoyo yagotonzi yabvumira nehurumende kuti aiwa tiri kuda kuti titande kunadzira motika dzedu muno muSouth Africa uye kudziburitsa kubva kunze kwenyika ndokuti zvino vari kuita tuzvino dai waramba wakadando. Apawo America kwayakayimirira agototi aiwa ndakuenda ndichada zvokureketa kana kumirira nyika yangu kumusangano G20 aidivi. Ipapawo mutungamiri wehurumende yeBritain agototi gurukota rache iro rinoringa nozvo kubudirira pozvinhu kwai raundisiya rati richada pabasa nokutoti ndati inini tikufanira kudamura mari dzatinobatsira nadzo dzimwe nyika dzinotambura. Pakanyangariwa chaiko apa. Tikai tirambe tichizviringa
Starlink izvezvi yadamurirwa mabasa ayo ariyo mari inoita mabhiriyoni 20 kunyika dzokulatin America. Kuita kupururiwa chaiko. Regai tione kuti zvinopera sei ipapo. Tinenge tichikunyepai zvimwe zvinenge zviri kuitika. Kaatikidzwa kanyasi manhokonhoko yano Zelensky anga ariko kuofisi kwaiye Trump pokare naJD Vance. Wamumomotera Zelensky aisvika pakusaya kana mano okureketa abva aita kusaya chaiko kuti ndoreketa kuti kudini. Kuno regai tione kuti zvinoperera papi chaivo. Tinenge tichikunyepai asi haiwa zvatagokunyepai kuti hondo yaakuuya manje, hondo idzo nyika idzodzo yamhera chaimo chaimo. Regai tione hedu kwatinosvitsiwana yawe. Tiri pamabuja regai rigumire pano. Ndini wenyu mhandiwewo nhau.